Madoka chere mukono tauya nhonhao dzomanhoko dzozuva ruchina mwedzi uno waNyamavhuvhu. Tiri kutandane abva kupinda nyasi huru kwai uyu mabhinya wapwere Munyaradzi Kereke akatongewa kugara mujere makore 14 atakanihwa nyasi kwai ambopuwa bhero rozviuru 500 zvomari yomunyika achinzi kwai anogumirira kuti nyaya yache imbwikepo kare ari kunze. Isu takamboreketa gore rapfuura pagotohwa chipatara chache kuti chiseenzesiwe nawatagwirei kuita zvokurapa vanhu dzihwamupengo kuti achabuditsiwa chete makuno kune anhu. Hezvo zvaakubuda tainge tino muti mukamwaidi. Kuno masoko ari kuburikawo kuti kuno mubvana anomakore 14 akapfa ari pagirawa pamadzibaba achida kubatsirwa kuti apone mwana. Kwai mubvanayo anga apuwa pamuviri pariba kuziva kuti anga apuwa nani kana kuti zvakatekaita sei. Tiribe kunyepiwa zvizere. Uwanhu ringano zvenyaya iyi wati wachabudisa masoko mazhinji kana zvichinge zvapera zvauri kureketazvo. Nozuro dande mutande roTwitter rakanga rina Jonathan Moyo ari kupwikwidza hache ari kureketa iye kuti wamugabe wakanga waribe chawaitadza nekuti munhu aitadza zvese ndiMnangagwa idi mabi yangu. Heno kuti zvinombodini peno ndiyo yekunzi wapfa wanaka pariba agoziva. Ipapa agoti iye wanhu wamapato anopikisa waribe kana chibodzi chawari kuitira wanhu kunyanya wakagwarashiwa nehurumende yaMnangagwa zuva rokutanda romwedzi waNyamavhuvhu gore rapfuura idi mabi yangu. Heno kuti zvinombotekaira sei. Kwai nokambani yozesa kwaita chapirigura kugadzirwa kwemagetsi kumuzinda wokuHwange. Kwai ipapa wanhu waite kugadzirira hawo kugogara mudima nokutoti magetsi anenge ari kuenda kubva izvezvi kusvikira wapedza kugadzirisa magetsiyo wati wataikirwa nomamiriyoni wamawati anopfuura 300 chaiwo idi mabi yangu. Aiwa pariba kuziva kuti zvichadini. Jacobo Ngarivhume nyasi pokare yanga ari kumbare kumatapi ari kuda kutakurana nomanyara kwai ati arambidziwa nomapurisa kuita zvokutakura manyarazvo. Heno kuti zvinombotekaira sei kurapidza vanhu kutakura manyara idi heno mabi yangu. Ticharamba takaringa kuti pane zvimwe chere zvinozoitika kana zvichinge zvadari. Bato rawamonzora MDC T ratiro richaenda kuenda kuPOLAD kuikoku kana wakange wadanidziwa ikweyo. Watiwo POLAD iri kuisaba vanhu vese warimo munyika wanoita zvematongerwo enyika. Saka ivo vari kudaba kuendako. Pariba kuziva kuti zvinochokwadi chere kana kuti manyepo. Asi ndizvo wareketa nyasi. Kudaro hawo wamonzorawo ipapa kwaburika kuti kukwekwe makanzura awo agobuda musangano wakanga uri kuvhoterwa munhu anoteedzera meya weguta rokwekwe akanga ahwiniwa nakanzura Melody Chingarande. Heno kuti zvinombodini ipapa kana kuti zvakambofamba sei kuti wagobude mumusanganomu. Wari kudaba kuti Melody ahwine nokuti ari kwachamisa idi mabi yangu. Heno tichaona kuti zvinoperera papi izvi. Kwai wakoti wari kubaya wanhu mushonga wedzihwamupengo wachatanda kubhadharwa mari zvichienderana nekuti abaya wanhu wangani. Ipapa kwai kutori nevamwe wakoti wakasiya basa nokuchembera wadanidziwa pokare kuti waite zvokubaya wanhuzvo. Unosaya kuti kohoko naye waribe kudeedza wapwere wari kutadza kuwana mabasa iwo wachangobva kufunzira kuita muhukotiho. Heno mabi yangu ticharamba takaringa. Impala karendawo kwai kambani yaada kutopfikiwa kureketa kuno nokutoti ipapa wazhinji wari kurwisana kuti waite ndiwo wagere hunde yekambani kubva zvapfa anga achitungamira Thomson Dondo. Pariba kuziva kuti zvii zvichaitika kana kuti zvichagopera sei. Asi ipapa wazhinji wagoti aiwa heno chero ikapfa pariba nebasa nazvo nokuti yenge iri kuitawo zvinhu zvinorwadza wazhinji. Rokina Kofi Olomide waburitsa kambo kawo nyasi apo katadza kufadza wazhinji nokuti kabva kaita Kofi Olomide ari kureketa zita romutungamiri wenyika. Pariba kuonga zvirikira kuti zvichaitika asi vamwe aiwa tanga zviribe kutishamisa nokuti tanga tiri kutozviziva hedu kuti pane zviripo basi ipapa akandouya egaba Kofi Olomide yu.
kambani yeAfrochin yatiyo iri kusungisa gurukota chitando nokuda kwokumisiwa kwawagoita kuchera-chera kumabvuradonha. Wati iwoyo wanga waribe kuchera kwawaisafanira kuchera, wakati gurukota ari pabodzi newamwe makambani ndo waiita izvozvo. Heno tichaona kunoita tsvimbo nodohwe kuti ndokupi. Ipapa wandomira asi watoisa mapepa kumatarodzi mhosva. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa anonzi Somizi kwai amisiwa basa kuMetro FM nonyaya yekunzi anoita basa rokushungurudza vanhu. Idi mabi angu pariba kuziva kuti mbani achasara ari musvinu kana zvichidari. Iko kuSouth Africa pokare bazi ravo rinotekaidza sarudzo dzonyika rati iro riri kuenda kudare guruguru munyika rinoringana zvebumbiro romutemo kuti wabvumiwe kumisa kuita sarudzo gore rino wazodziite kutanga kwegore rinouya. Pariba kuziva kuti wachakunda chere pauri kuenda kumatareku. Ticharamba takaringa tigokunyepai kuti zvinenge zviburika sei. KuGhana vanhu kwai vari kuita zvokuratidzira kusatekaidzwa zvisvinu konyika vari kuti #FixTheCountry. Pariba kuziva kuti zvai kunyatsodini ipapa, asi idanho rokutofadzawo vazhinji kuti zviri kuitikawo kwese kwese. Vanhu vari kuda kuti nyika dzavo dziitiwe zvisvinu. KuSouth Sudan kwai muteedzeri womutungamiri wenyika ikweyo abisiwa pachigaro nobato rache. Pariba kuziva kuti zvichapera mushechere kana kuti zvichatounza mamwe madzonzoni pokare munyikamo. Vazhinji vari kungokumbira kuti zvireke kugounza madzonzoni. Nyika yoMauritius kwai kubva mwedzi wa12 yakuda kutovhurira vanhu wese wakabayiwa zvakazara kamushonga kodzihwa mupengo kuti waende hawo koshanya ikweyo. Idizvi zviri kutofadza tichiumbawo kuti kwedu tichakasika tavhura kuitira kuti vanhu vakone kuwana chouwiri kurarama kubva kune vanenge vachitishanyira munyikamo. Mukahatikidzwa kanyasi kwai kuno zvikoro zviri kudunhu roMississippi kuAmerica zvatopfikiwa pokare nonyaya yokukwira kwechirwere chodzihwa mupengo nokuti wapwere wanga wakuenda waribe kupfekera zvipfukausu. Pariba kuziva kuti zvichapera mushechere kana kuti zvichapera zvakadini, asi tinondoimba kuti zvinopera zviri zvisvinu. Tiri ipapo mabi angu panyasi musena wagumira pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.